chiverenga rimwe bhuku vandaiverengawo takangotarisawo risina zita ndokuona churu chinonzogara majuru anditi asi churu chamasosi akawanda ndokuona masosi maviri anga achiratidza kuti akakura kupfuura mamwe masosi ndokubva masosi pamasosi maviri rimwe chete racho raratidza kuti rafa ndokutoona kuti harichapfa kanyika rafa ndokubva kwasara hwani sosi ranga riri hombe kune mamwe ese anga asara asi kune ranga rafa ranga riri diki zvishoma ndokubva kwaita rimwe sose ranga rakagara pachichuru kachuru kadiki hamundi sose rinogara sei asi ranga rakagara ndokubva makumbo aro areba makumbo esose ndokubva areba ndokupinda muvhu ndokuita saanoenda kuesa ameno kana makamboona kana muti wamera zvezvi midzi ikakura munoona pasi pachitsemukira naye ndokuona matsoka dzemasosi aya dzichipinda mudhaka ndokubata every area yechuru ichocho nokuda kwetsoka idzodzo idzo attention yese yamasosi ndokubva yaenda pane iro asi ndokubva raratidza kuti ranga raakufamba riine shamwari dzaro richitungamirirwa saka unongononyora pasi sezvandakuudzira izvozvo unongononyora pasi.